yezimbabwe ndadzoka pane nyaya iri kupisa yecucsman vakomana iri kutaurwa mastreets everywhere vanhu vese vari kungotaura nezvayo saka ini ndazongodzifambira nechimunya changu chemubrain munoziva kuti ndiri munhu wekuti handitenderere ndechida kuti imimi mese muri yezimbabwe munyatsoziva kuti chii chiri kuitika because inini ndiri munhu anotozvidawo zvenyaya imimiwo futi muri vanhu vanotozvidawo zvemakuwa ende vanhu vari kutaura kuti kowai cucsman wazongobudawo kutaura kuti zviri nani kunzi uri muzanu pf zviri beta pane kunzi uri muopposition. So nhasi ndichakunzwisai monyatsoteerera kuti chii chaari kutaura kana kuti zvikonzero zvake ndezvipi. Asi kana uchinge watosvika panapa inini mutemo wangu mumwe chete nekuti ndo wani mutemo wechimonya chemupfungwa wekusumudza zanu pf nenzeve ndichirolera pasi kuitira kuti zanu pf yacho igare yakatovhunduka kuti izive kuti panenge patosvikwa nevanhu vasingatolerate zvese. Saka kana uchinge watosvika panapa tanga nekulike this video right now kuitira kuti zanu pf yacho ibhoekane. Nyaya iripo panapa iri very simple. Saka zvandoda kuti ngoita kandikuplayerei Cucsman wacho achizvitaurira ega ndinoda ngokukonnecta musati muchinzwa achikuudzai zvikonzero zvacho. Kana uri muSouth Africa uchida kuregisterwa company vovhurwa FNB business account zvaizi bata education research yana owen vanokuregistera company okuvhurira FNB business account usina work permit kana kuti study permit. Chinongodiwa chete ipapo valid passport. So contact him on the numbers that are showing on the screen. Zvamanje da kuti muteerere munzwe mukomana achizvitaurira ega. Zvamuchazonzwawo ipapo itsedza muchazvifarira kana kuti hamusi kuzozvifarira ini handiri nazvo ndinenge ndangota se ndangosvitsawo shoko kwamuri. Teererai munzwe mukomana zvaari kutaura icho. Well, the message that I was trying to portray is simple. We know ZANU-PF for what it is. But what is it opposition? What is opposition in Zimbabwe? So I was saying, if I were, now we have got a situation whereby I cannot fight ZANU-PF alone as an individual. Andigona kubvisa ZANU ndega. Ndine vanhu vanogara vachitopiwa mari nema well wishers kana ma non-governmental organizations. Ma-citizens akareza mari panosvika toda kutengera president a bulletproof car because vapotsa vapfurwa kwakati. Ndine munhu akadaro ari kumberi kwangu. Asina chinobatika chaari kundiitira. If I were to think, because I can't be, iye zvinotaura nechi kubva 2000 svika izvezvi opposition yagadzirwa muna 2000, right? I know it's difficult, yes, kurwisa ZANU. It's not easy. But honestly, what is it that you can point to me right now kuti that's the benefit of supporting opposition in Zimbabwe? Because don't even dare tell me that you support opposition without expecting something. Because all of us here, we are supporting the opposition because we want to have a good governance. We want to have better people in these institutions who can run these institutions so that they can benefit us. Every day you are crying about the price here, airtime, you are crying about the price here, my bank charges. And you come here and tell me that you support opposition and you don't expect anything. Ngoma champion was Ziramba, but I would call that's foolish. So, my point is, all right, tatadza kubvisa ZANU. But at least, kana taane maparliamentarians ataisa muparliament tichiti vatimiririre, taane councillors ataisa kuma-councils, those people should do their work. Mangwana kukamuka munhu anota kuda kurikola ma-members of parliaments atakavhotera, atakadonetera mari, then we should fold hands. The leader should leave the party and go and start another one. You come to elections. It's a cycle. You get elected. We vote for people. Someone anomuka futi. Anoti party ndeyangu. Leader anotiza. And you tell me kuti that's normal. That's something you can be proud of. Right now, opposition chinhu chega chaunogona kutendeka kutambura nekufa kwevanhu. Chichimwe chaunotendeka kana. What is it that you can say munhu ndewo opposition in Zimbabwe? The only way to identify an opposition member in Zimbabwe, munhu ari kuchema everyday nekuipa kwakaita nyika. Munhu ari kuchema everyday nekuti ari kuda shanduko. Munhu ari kuchema nekuti akafirwa nehama yake yakaurayiwa neZANU-PF.
What else can you point? Something positive that can make someone to feel good. No. I need to join the opposition. Right now, people are afraid of joining the opposition because they understand the only thing that you get when you join opposition, kufa. Right? But we've got people in ZANU-PF, as it is, it's a corrupt institution. Vanojoina ikoko vane zvavanobenefita. So my argument was about things that you get, because honestly, we support or we vote for leaders because we want to see something happening, and we want that something that is going to happen to change our lives somehow. If not ours, it's for those other people. I think I've answered this question a lot of times, and I'm not ready to answer it anymore.